I'm going to do two there. You'll get out of the massive. Yeah. Right. Is case number 40. Yeah, 2022. Plaintiff wedu kana kuti mumangari wedu ndiva chamunorwa munongerwa address yavo iri kudoma iyo munongerwa village muno mazowe vari muward 12. Defendant wedu kana kuti mumangariri wedu mukurukuru ndishoni wachindawi vakabereka vana Clement Chindawi, Dice Chindawi, Tawanda Chindawi and Chindawi daughters Raida nevamwe vake vari mushama chitiyo muno mazowe muri muward 12. Claim yedu iri kuti kudii? Iri kuti you took your son Edson in 2009, paid for that, brewed some beer, brackets doro regamuchizo, as you accepted him and allocated him a homestead. Today you are reneging and did a dubious DNA test at the instigation of your daughters to disenfranchise my nephew, and you are now chasing him away, also alleging him as a wizard. I want the whole process of DNA tests to be replicated and to include your daughters as a control group in the presence of the chief's aide or delegate. Muchishona vari kuti ivo wakatora mwanakomana wako Edson mugore ra 2009 wakabhadhara zvaidiwa, wakabika doro rekumugamuchira, wakamupa pokugara mumusha mako. Nhasi wapandukazve wakuitisa madNA test uchifurirwa nevanasikana vako kuti ugorasa mwana wehandadzi yangu, uye wakumudzinga nekumunanga uroyi. Ndinoda kuti madNA test agoitwa patsva pamberi pedare ramambo, vanasikana vako vagotorwawo ropa remadNA test. Handina kugutsikana nemaresults amakaita eDNA assessment. Baba, ndimi makanyosa pepa. Pinda mudare mutsanga kudzire mambo mafambira akata nyaya yenyu. Pamusoro makurukutaisa mambo pamusoro vese vari muno vedare. Ini ndichimhangara kudaro, mwana anonzi Edison akazvarwa 1967. Amai vake 1967 vachidanana nemukosha wangu wachindawo, iye akazvarwa 1968. Edison akakura ari mumaoko mamwe ndichiziva kuti mwana wako achindawo, uyezve amai vake vari vapenyu. 1994 Edison ndinaye akaroora akasenza kusvikira iko zvino vakati aiwa isusu 94 tauda kutora mwana wedu ave wedu. Edison ainzi Edison munongerwa sezvo sekuru havarase mwana. Vakaenda kuconcession, Edwin mapfumo vanga varipo, mukoma wangu Kenasi anga aripo, vakanochinjisa zita rekuti Edison Chindawu. Edison akazobva kwamunongerwa zvakare, baba vake vakaenda kunomutora kuti ndakuda mwana wangu, hanzvadzi yangu yanga iripo ari mupenyu, vakoma vangu vanga varipo vari vapenyu. Akaenda Edison kwaChindawu akanopiwa pokugara. Apiwa pokugara ipapo, iko zvino ndo pandakunzwa kunzi Edison asisiri mwana wani wokwaChindawu. Pakazvarwa Edison, vaChindawu mukosha wangu vari muno
ko nemakorokota ndo vangaita sei vangatondibatsira kuti kana zvakadaro zvofamba sei ndo nyaya yandina yakadika. Right. First respondent wedu ndivashoniwa Chindawi vakunzo vashoniwa Chindawi mainzwa nyaya yataurwa here? Ainzwa nyaya yataurwa. Muri kuita mbirose, muri kuibvuma here kana kuti muri kuiramba? Yataurwa iyi yekuti Edison wakauya akabaya mutoni. Dai matanga kudaira zvandabvuma. Muri kuibvuma here kana kuti kwete? Kwete handiri kuibvuma. Chitaura here. Edison akauya akabaya mutoni musitoro mamo. Akati iwo tatumwa namuvemba kuti muzotipa mombe yamakataurirana. Ndikati mombe ina handina. Ndakatora mari ndikamupa ndikavapa marinda 1000 yakanyokwanirana nemombe. Vakasumuka vakaenda. Vakaenda ipapo vakabva ngoenda handina kuzotaura navo. Akazouya Edison wakuda kuti ati anovaka kumusha kwangu. Akati ndikuda kunovaka. Ndikatora naEdison ndikaenda kumusha kwangu. Ndikasvomurakidza pokugara. Akavaka. Avaka kudaro. Takagara zvakanaka. Yogore rinei ratinaro rinei. Tora ndakaona Edison wati wapanduka zvino wamuka achirwisana nevaning'ina vangu. Achirwisana nevaning'ina vangu masabhuku andakasiya kumusha. Ndopandakati munhu uyu waita sei vandanga ndigere naye zvakanaka. Ndomubvunza haapinduri. Ndomubvunza haapinduri. Ndokubva ndati ndaenda kumuning'ina wangu ndokumubvunza zvikanzi ari kutsvaga kuti iye atore usabhuku. Ndo hwaari kundizwisira hwaari kumuka usiku munhu achisvika achindikukutsura nguva dza12 dzeusiku achindizvinova pamubhedha. Muning'ina wangu achinditaurira ndikati ndozvakandirwadza izvozvo kuti munhu wandiri kuchengeta zvakanaka akuita mabasa akadai. Ndakaenda kunani? Ndakaenda kundovana Edison. Ndikati iwe kana kuti mwana wangu chaiye ndakuenda kuti toda kuti tiende kumadhiei tioneke kuti uri mwana wangu here kana kuti hausi mwana wangu. Akabvuma Edison. Tikatora dhiei akauya akaita basa rake dhiei. Dhiei akandinani Edison akanzinani nati hausokwa Chindawi. Mapepa pacho vanotaura kuti hausokwa Chindawi. Vakanyora mapepa ravo vachiti apa haasi mwana weChindawi. Ndo zvakaitika. Alright. Chiri ipapo zvataurwa nemumhan'ari kuti ndoda kuti mhuri iende inotorwa ma-DNA test pamwe chete naEdison. Muri kuti kudii nazvo? Mhuri yekwenyu imimi Edison wacho nemhuri yenyu yatinotekwa Chindawi mungangosarudzwa vanenge vasarudzwa hanzi muende kunotorwa vaende vanotorwa ma-DNA test pamwe chete naEdison. Kwete kuti muendesa ari ega. Muri kutiwo kudii napo ipapo? apa mundifadza ipapo akuti izvi ndizvavi. Alright, anzimbomirai namambo kuudaira. Alright, it's okay. Imimi Edison muchibhadhara mari. Ayo, ndangoti ndingokututsirira pamubvunzo wenyu. Right. Ndaifunga kuti unozoya kumashure. Ndaifunga kuti dai matanga kuvabvunza kuti pavakaenda kuma-DNA vakaendera kupi, vakanga vandani. Hanzi pamakaenda kuma-DNA naEdison makaendera kupi, maive nani? Patakanotorwa ma-DNA achinotorwa madheya akauya kumba kwangu. Vakaenda ndanani? Vakanotorwa pamwe chete naEdison. Ndo zviri kubvunzwa. Akaenda kunotora madheya. Akaenda kunotora madheya. Vari kupindura. Vakauya kumba kwangu. Kumba kwangu. Kampani yakatobva kuHarare. Okay, handimuda kuinyora. Inonzi kuti ikambani yacho mungayeuka pane anga vabatsirwa. Izvozvo ndo zvinotitaita. Tinashe Mugabe.
ari pamapepa zacho tone photocopy indeed keep goes konai vachinda Edison asina kuita mheremhere mumusha uyu maiita se mainge muchiti kudiko zvino asina kuita mheremhere akangatikiri zvakanaka tingadaitikiri zvakanaka naika tomboti makanga maona ropa tote rakanga riri kwachindauye achiita noise maiita se dai makaona paropa achiratidza kuti mwana wokwachindawi maimuita se nemisikanzwa yacho yaari kuita musikanzwa yaari kuita oonekwa kuti mwana wenyu maizoita sei ndaoneka kuti mwana wokwenyu achiita misikanzwa kudaro dai akaonekwa ari mwana wokwachindawi pamadna test maizoita seiko ini ndai akaoneka ari mwana wokwachindawi nemadna ini ndandazoitawo ndaizvoitawo murango wandaimuranga nawo taurirai dare taurirai dare taurirai dare maimuita sei ndaimuranga taurai maimuranga sei ndaimuendesoka kuno vanotonga achinda ndanzwa mumang'ari achitaura iye kuti pamakatora mukomana uyu Edison mune zvamakabvisa mumusha mana sekuru vake ndizvo ndechekutanga. Chechipiri, ndime here makaenda kuconcession kunochinjisa senemu yemwe mukomana uyu yake kwasekuru vake muchimupa ende mukomana uyu ndati ndime here ndetaura here ndime here ndiye akauya akatikokorodza tese sabhuku inongoirwa akauya nemusoro wachimitura akati takura nemari yake akati enda tikanoswera tiriconvention ichishinjisa ko makanga madi kutanga step 1 yamazoita iyi yekutoresana mukomana wemadna pekutanga musati mamuchibvisa sene mukumupa yenyu makanga madi kuti munomutestisa ropa zvamaitapo handamutestisa ropa hapana chatakanga takakanganisana taiwirirana chaizvo. Alright, apa maiziva kuti mwana wenyu? Ndaiziva kuti mwana wangu. Right, ini munombunzwa musina kutipindura. Wanda kuti dai akanga ari mwana wenyu pamadna test achiita misikanzwa iyoyo maizoita sei? Hamuna kupindura. Mati maienda naye kudare kuti dare rigoita sei? Ko makadi kuzviita pamakaona kuti aita misikanzwa musati maenda kumadna makadi kutanga mamuendesa kudare? Handairega kwese kumadna kwandakaenda naye idare kuti. Ko zvinozva zvakunzi hatidzokerei munoti kudi? Ina handibvume. Nyama dzao na kumano. Ndaida kuti tinzwise kuti vakamanikidzwa pakaya mota vachitakurwa sekuru avo vachienda kumadna concession kana kuti vamwe vakatorwa kumba zvinenge zvichiindiketa kuti uzvu ndiye akainjiniwa zvinhu zvacho hatiti pane padati pabudirwe dare pachokwadi kuti vakaita zvokumbunyikidzwa here kuti vazobvira kuitiswa zvokuti izvozvo movha mazobvunza futi kuti vatapindura kuti kwakaendwa unochinjwa chipfumba chichisenwa vanenge vari kuindiketa kuti uzvu ndiye akauya nemotikari akatekurarisa concession vakamanikidzwa here kana vakamanikidzwa pochionekwa manje kuti uyu akashandisa chisimba kumbunyikidza vaiti ndobaba vaevo vasirivo kana kuti kana vasingambunyikidzwa baba dare roona kuti kogadzisika zvakanaka kuti uyu haagone kuzovaitisa asi pada kubuda pai pachena ndopakataudzirwa nasekura kuti pavakaenda kukonzeri unochinja chitupa akavashandisa chisimba here izvo vakachinda mubvunzo wamurikubvunzwa hanzi izvo nemubvunzo ari kutaura asesa ari kukuru ari kuti enhaya achinda pamuri kuti Edison akauya nemota akakokorodzai kuenda kuconcession unochinja senemu
manga makabatirwa pfuti here kuti baba ande chete munondichinisa sei kana kuti makaitakuwirirana naye makaita muchiwirana akauya nasabhuku wake nehanzvadzi yake mumwe tikaita vanhu angataita 4 akati baba ande inoni inochechisa zvitupa inotokuwirana wamwana wangu ndobandafira motikari tikanotora ndikukonzerei tichichinjisa zvitupa hapana chimwe chinhu chandakaita tena pava pasina mheremhere pasina kutuvana pasina Alright, maita basa. Hatisanyanyai pakesi 1 because hapana nyaya diki saka hatitoda kuti titore nguva angoti nyaya ingagone kuti itirapanurire nyaya vachindau ndiyo yamuri kuramba kuti zvo iitwe izvo nokuti pamakatorerana nekikini muchinotorerana nekikini DNA yenyu pane vanhu 2 vakatorwa neti saka panga pasina yatinoti control yokuti tizive kuti zvo iye muwacha kuti mwana wenyu ndewenyu here pamwe hasi wenyu futi andakadi pakatorwa ma-DNA apa maifanira kuve makatorwa mumwe mwana wenyu 1 akapinda apa takaona kuti zveshuwa uyu wamuri kuti nekikeni uyu hasi wenyu uyu asi uyu ndewenyu uyu nokuti iye zvinezvi nhasi unoyu pamwe vaning'ina venyu nokuti ndambonzwa muchiti zvo pane nyaya yekuda kubvuta usabhuku pamwe ndo nyaya yakushandiswa chombo chokurwisa uyo iri nyaya yeusabhuku pachishandiswa manhekekeni nemaresults aya saka kuti zvifambe zvakanaka paroda kuti zvo mumwe mwana wenyu nemi naiye Edison uyu moenda kwamunogona kuzi namambo muende kana achinge vaona zvakasununguka munotorwa ikoko kuti towana control toziva zveshuwa kuti Edison haasi wenyu kana kuti mwana wenyu. Chikumbiro chandinacho kudare paifanira kuti patorwa vanhu vanokwana 3 Edison woita wechi4 votorwa vari 4 vese ropa zvinyatsoonekwa chaizvo kuti Edison chokwadi haasi wemhuri kana kuti ndewemhuri poitwa kana vanhu 3 vamwe vemhuri yekwachindau Edison woita wechi4 ndo chichemo chandinacho kudare. namba wakutaura ndikapara patiri kudhirana age tiri kudhira neage yatiri kudhira nayo age yatiri kudhira nayo kana ukaiti 10 right inotena wakaiti 10 left inotena wakaiti gara inogara wakaiti mira inomira wakaiti tuka sabhuku inotuka age yatiri kutaura nezvayo munhu watiri kutaura nezvake izvozvo ndiri kufunga kuti nyaya iyi iri very straightforward asi yaita ma-interested parties ma-individuals vane ma-interest avo ma-personals avo anogona kunge vachinetsana naEdison mufamily imomo but zvakuda kuita Edison yavo vangoita DNA test yangwana iyo yaimbofa yakapotsa iyo zvinoita chovana zvadzoka kuna yechirungu tone roko ndipe roko ndine mambo mira ukuzona zvakasiyana chizvo ina ndikataurira tsvaga imwe nyika right kushungu yakuno atinyara vanhu ngavanyara anenge achitaura ngato inongobudisa panze ndozvandinongoita veukama vemukuru wavo ndiani pagara pamukuru wavo apa ndiara yakuno musikaronetsikana nema-DNA nezvinhu zvisina basa rese sikora muchidyirwa mari kuenda kuma-DNA this iyi ndo DNA yamakapiwa naMwari nemudzimu yemahara handitaura mimi kuda ukama hwavo uya apa pane zvandida kuti vaone uya apa ndoda ruoko rwenyu right handiti ka ndoda kuti mutarise handiti chii chenyu mukoma ka
handitika takavhura maoko kaya ndinenge ndichienda 1 by 1 kamutsetse right iwo rako usavhura anenge muvhura renyu amoyo murozvuyu handiti muri kuona aka pakari kutangira aka kari kuperera parodhi aka akasvike kuchigunuko aka akasvike kuchigunuko kari kuperera kurodho aka kari kudzika kubva kwako akamutsetse kari kuya kachiperera pamusoro ako kari kuya kachinopererwa pa aka vanhu ngavanyarare mani vakaona pakari kutangirako kamutsetsa ako mabatanira akakaita aka taenda pane uru mvura itakavhineki kareni aka uru mvura itakavhineki kareni aka chii chakasiyana iyo mhanza iri kutouya chakasiyana pachii chakasiyana pachii aka kari kubva aka rwaruoko rwomukuruka rwakuita ruchidzima aiwa kane aka kachita pfava aka kari kuyapo kwoita ka exap aka kari kuyapo kwoita ka exap ndiani wandaita aise ruoko rwakapa rwakafanana irapo siyana kure by far iyo isa rwako ende rwako rwakatosiyana nemaoko maidai asiwe mukomonga ega but muchafukunira zvirereka ngazifukunuka vakafanana wazona zvakachitaura ndo DNA test chacho urachigara pasi kutaura vamwe vana vababa vari muno ndiani uya zona yamuno tadzoka futi sekuti itembo nasi ndikubata atezvara maoko yaone iwe akasiyana chimaoko enyu akasiyana kunofanana kusa uya rikuchigumira vakasiyana chini uru uya hana chivhii chedu icho kachi ichivhii kachi ichi chiripo kachanja kake ndo kadiki aiwa tiri kuda kudai triangle ichiwo chimutsetse ichi chimuzukuru ichi chiri apa chababa wako ichi iyo ichi wachiona kwachiri kunoko ichi wachiona ichi pachiri apa chake chiri kutangira apa zvinoenderana nekukura kwechanja chako isaizi yeruoko kana ruoko rwakakurisa uru ruoko ruhombe uru wakatarisa rwako uru ruhombe kupfuura uru handiti hazvina kufanana kudzikirwa zvenyu mari munoenda kutenaisoaziitei so matangirwo akaitwa nyaya mwana uyo achienda musha make akaitwa mutsika dzedu dzechivanhu ndizvozvo makachindisa mwana seneo makamutoresa nhasi maakuti haasi wenyu ndizvozvo nhasi maakuti uyo haasi wenyu kwako baba wake aiwa ndo zvatiri kutaura ndakuti urimo mazviri teererai muri munhu mumwe chete
kana mumwe wenyu ati hazvisi nemi mese techitoti muri kuti hazvisi handiti kunze ndambomira makuva muchana saka takona zvinhu very important maitirwo akaitwa DNA test haasiriwo. DNA test aitirwe pamba because mutemo kana matodenza munhu anoita DNA test pamba munenge matomubhadhara matomutenga achiita zvikuda zvido zvenyu imimi. DNA test inoitirwa kumahofisi awo. Edison ngaaonekwe kuti haasi mwana wokwatembo kukambani yeDNA test. Kana maenda ikoko vanokupai 9 days or 10 days maresults ozodii ozobuda. But kana mangodzimara chete maisa munhu pamusha nyika nevari kuona nevari kunzwa zvinonzi matenga chii zvakafanana mambo. Ndokusaka tichiti tinotongera nhau pano. Kana Gushungo uyo ane mhosva yakapara hatimutonge handiende pamba pake. Kana akwiriro dare hatiende pamba paGushungo. Anotouya pano Gushungo nokuti isusu hatisi kunotonga Gushungo, tiri kutonga nhau yakakanganiswa nani naGushungo. Ndo dambudziko ratinoita kuti vanhu kunze kwokuti vatonge mhosva vakutonga munhu nokuti Gushungo akambondisiya nerift ndakanaiwa saka ndechitoti ndamuwanikidza nokuti anovhaira sereka. Wakutonga munhu hauchatonga chii hauchatonga nawo. So ndikufunga kuti mubvunzo wabvunzwa naasesa kuti tinyatsogutsikana kuti Edison haasi mwana wokwatembo. Isusu vedare tinokuchinjirai kambani yeDNA test. Tokupai dzedu dzehurumende dzatagara tinoshandisa vanhu nguva dzese. Yamakashandisa iprivate. Kune maprivate ari registered, ari attached kugovernment. Ndo atinokupai kana chida kuti muende ikoko. Aya mamwe aya anenge ari attached, but zvamakazoita manje zvokuti mamuunza pamba. Saka zvakanakira justice yamambo ndezvekuti zvandaona muchaja ndaona zvandaona kuti mwana undo wachindau, but vanhu kana vakazviramba hatikumanikidzei nekuti mune right iyoyo. Hatishandise DNA test yamakashandisira kumba mukoti. Toshandisa DNA test yemupi? Yemuno. Saka munhu anobhadhara makosti ekuenda kuDNA test ndi Edison. Zabo 200 something. Should be 250 kana kuma 230 US. Anditika ndinokupai mpurisa wangu vairi vanondotorwa ropa ipapa havasi vakoma kana hanzvadzi dzaEdison vana vababa. Nokuti anoziva kuti mwana wachindau haasi ari musha muno mudamai. Iwe mwana haugone kuudza mumwe mwana kuti hausi mwana wababa wangu nokuti pakararwa amai vake wongosipo kwakazoonekwa iwe usiri. Saka nyaya inenge iri yaEdison nababa vake ndo vanotorwa chii ropa handiti. Saka tinokupa mpurisa wangu Edison ogadzira mafizi ake. Kana aredi Edison tomukumbira kuti anotsvaga motikari nehama dzababa wake maybe 3 kana 5 vanenge varipo kuitira kuti mukuru yakura kufambawo mumotikari iyoyo vanavo. Edison anenge ana sekuru wake 2 kana 3 asi vanozondopinda kutorwa ropa ndi Edison nababa vake vodzoka ikoko vanototipa 10 days. Kana maresults aya akuya anto yakasiliwa. Haapiwe Edison, haapiwe vachindau, anopiwa mpurisa wangu. Ndiye anozodzokera unomadi unomakolekta. Takaziva kuti ari kumakolekta kana kuti chitatu kana kuti ingava manje ndo basa ramabharani wedare ramambo vakunze
vakuchifonera vachindau nemhuri yenyu semawira amakaita huyai vamunongerwa mawira amakaita nemhuri yenyu iri sarati huyai tiri kuvhura tsamba yenyu yakanamwa nehurumende tione kuti afoira neapasa ndiani. Tovhura toverenga ndo inonzi DNA test. Wakaona murume anoba mwana woenda kuDNA test zvechiwerewere zvisina dare mukati, aidha rekwa Major Street kana rekwa Mambo kana rekwa Headman, hazvisi constituted izvozvo. Nokuti already kwauri kuenda yoga unogona kuscopa ari kutora wacho DNA test kuti 50 yako yechikorera mumwe. Ndokuda fefu kuti mwana wayo handisi kumuda, kana kuti DNA test 50 yako yeisa mumwe mwana wayo ndikumuda nokuti ane mari chaiko. Mwana wangu nditomukrema kuti mwana wangu zvinoitika. Saka kuti tipedze mutauro wokwamunongerwa newokwachindau, chisirai mambo aite basa. Makandiya. Saka Edson, iwewe ndio unogaida dare kuti mari ungaiwane sarini. Zvimirirwe Saturday chete kunzi mambo tichaona kudai. Ndo basa ra clerk of court, unoenda pana clerk of court ondifonera. Akandifonera kuti mambo mwana awana mari, ndoti right mabhara ndichifonera wewe kwa chindau. Vaite red musi wakati. Ende kana muchienda ikoko tinokupai musini ya polisi wetu. Mtumbo wa mambo mkuru wa Bazuru. Ne akaita na uyeni. Kuti vabatsira nechi ikoko. Kana maenda ikoko atidi mere, atidi noise. Ndakazviona inini zvevana izvi asanorambwa. Mangwana vanhu munomuda. Gore ragadzwa Chuluba ratonga riya kuZambia ari president paye. Gore rere ndiri kuZambia nasepo. Ndaishandira kuZambia. Baba waChuluba vanga vakura vaku 100 something so ndingirinisa achindawa. Vakuya mustadium zvakanzi is my son. Is your son. Ongori kupingwa ise mwana iro. Chuluba sene miende kwapuya. Kwasekuru vake. Nokuti nhasa president apinda mumari muwakutaka kuti mwana wangu. Aiwa. Zvakaoma, zvakadi mwana wako azvara benzi nderani. Nderake mwana haarambwe kana kuti mwana haabvumwe nekunzi ndokuti ane mari saka mwana wangu. Kana ukazvara vana 10, pavana 10 havasiisa ndamani. Unotoita rimwe nyinyinya rinokutemesa musoro. Haumurambi nokuti haasi mwana wako. Vese vana vani? Vana vako. Ati zvare vana vazvaro zvakadi zvakafana. Ende zvipo vana vanozvarwa nezvipo zvakadi zvakasiyana. Saka ngatiita yakadaro.